Haleluya. Zita renyu Baba neri mwanakomana neri mweya mutsvene. Baba wedu wakatendeka, Mwari wamasimba ose, tadzokazve Baba wamasimba ose muzita raJesu pamberi penyu netafura iyi yatinoshuvira nezuva riya makaungana navadzidzi venyu mukavapa matora chingwa mavonga mukati ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai zvinguva dzose kana muchidya muchindirangarira. Mukadaro zvimwe chete nomukombe wanga uripo mukati ndiro ropa rangu rinodeurirwa imi, naizvozvo kana muchinwa muchindirangarira itai zvinguva dzose, kuti kana muchiita izvi munoparidza rufu rwangu. Zvino tauya pano kuti imi zvamakazviita vapostora vose vakatitangira vakazviita, navamwe vamakamutsa vatungamiriri vakapfuurira mberi. Nhasi nesuwo nekuti harupo tiri pano kuti tipfuudzire chinhu ichi mberi nechikonzero. Makati zviitwe nguva dzose kusvika imi muchidzoka, nokuti makati zvinoparidza imi Kristu rufu rwenyu kusvika muchiuya. Nanhasi kana tisingazviite hatisi kukuparidzai kusvika muchiuya. Saka uyai Baba mubatsirane nesu mangwanani ano. Uyai muve pakati pebasa iri nekuti ibasa renyu ramakatanga. Tinokumbira kuropafadza kwenyu nokuyeresa kwenyu. Tinokumbira zodzo yenyu kuti ive pamusoro pebasa iri, kuti vanhu vose vagamuchire vana baba vana amai vakomana vasikana vawanirwe nyasha paupenyu hwavo, pakukumbira kwavo nokushuva kwavo. Mumwe nemumwe akazvimiririra anzwe udzamu mundangariro nomumwoyo wake, kuti nekuda kwetafura iyi yomuviri neropa rashe haasiriye achararama, asi imi Jesu mwanakomana waMwari muri kurudyi rwaBaba, kwamuri murevereri wedu. Chirevererai mumwe nemumwe achagamuchira panguva yamangwanani ano. Revererai mumwe nemumwe nekuti Satani wakamira, asi hatigoni kusvika kuna Mwari, asi tinoda mureverera. Zvino muripo nechekare, saka chirevererai vana venyu panguva ino. Vamwe takatadza nobwoni, vamwe nokusaziva, vamwe kunyangwe dai vachinzwa asi kurarama muzvitema kwakanamira pavari. Tinoshuvai Baba wangu wakatendeka muzita raJesu kuti titsvake chikuru cheupenyu husingaperi, nekuti izvi zvimwe zvose zvingaonekwa namaziso, zvingadiwe nendangariro, zvingadiwe nomwoyo, zvinodarika, asi chiripo chisingaore, chiripo chinogara nokusingaperi. Mweya yedu ishuvire ichocho, timanikidzirwe nemweya wenyu kushuva ichocho, kuti chive pakati pedu sechinokosha. Tanamata nokutenda kuti iri basa takupa mukati mamaoko enyu, kuti tiregererwe pakutadza, tisunungurwe nokuropafadzwa pane vachagamuchira kubva iye zvino nokusingaperi. Haleluya. Amen. Tiri munyasha dzaMwari, mazuva atasvika hatina kunzwa kuti pane chakaipa chatakawana pamutambo uno. Nhasi takasvika kujoinayo pakati muzuro makuseni kumasisi. Kusvikira iye zvino hatina kunzwa chimwe chakaipa pamutambo uno, zvichireva kuti hakusi kugona kwedu, asi Mwari wedu vari kuchengetedza basa ravo. Mwari vanochengetedza basa ravo nechikonzero. Vane zvavanoda kuti zviitike matiri, vanozviziva kukumbira kwedu vari pakati peupenyu hwedu. Toda kuvatenda Mwari vatigonesa, Mwari vatisvitsa pano patiri, kuti vapfuurire zvemberi, vatitore iye zvino, vapfuure nesu kusvika patiri kushuva, kusvika patiri kuda, kusvika zvose zvatinokumbira zvaitika. Mwari werugare, Mwari wenyasha, ngavakomborere nokuropafadza chikamu chatakupinda. Varopafadze mumwe nemumwe ari kupinda pachikamu chatakupinda nokuchinzwisisa nokugamuchira kuseri. Nokumbira muverengi asimuke.
ndoda John 6 vhesi ya 53 kana kutanga pa 50 kana muchikwanisa kuverenga nekukurumidza nekuvhura bhuku yacho nekukurumidza kana chiti ngakusumuke muverengi inzwai handina kuti sumuka ndii ngati ngakusumuke muverengi ajairana nebhuku rake asingakumbire bhuku because kana riri bhuku rako remazuva ese paunoribata ndikati vhura Johani kana uri muverengi chaiye ahuvhure mapepa matatu usati wasvika pana Johani kana zvichiitika kuda kuti riri kuverengwa pano kumba harina anodi anobata ndiri kudzidzisa amire pamwe chete nesu tigere pasi kuti bhaibheri rinoda kugara richidi richibatwa vana vachidzidziswa mapoemu ekuverenga kuti kubva kuna Genesi kusvika kuna zvakazarurwa tinobva panani tichienda panani vana vachiitiswa izvozvo vachiitiswa izvozvo neruwadzano runozvigona nesungano inodi inozvigona kana kutaurawo vadzidzi 12 kuti vaive vanani kana kutaurawo ndudzi dzavana vaIsraeri kuti vaive ani nani vari vana vani. Haleluya. Chiratidza kuti bhaibheri rinodi rinomboverenga haiwa kuti pasanganikwa kakuwa chikwe twa vhesi ani hazviko asi ana akatorana izvozvo hau mira ndikuudze zvairi nyaya yacho yakatanga nanhingi ndingi akazoidai muna izvozvo aiwa hakuna chinosara kompyuta ikwani asi hande kuvhesi hazvinei neuniform hazvinei negaments hazvinei nekuimba hazvinei nekuuchira hande tinoona kuti kompyuta yeshoko raMwari iri rimwe rakaparidzwa svondo rapera vhesi yakaparidzwa svondo yapera kusangano kwedu kubvunza kuti yaiti ani haina anoziva asi kubvunza chamakatadzirwa nemurume kana nemunin'ina wemurume kana nehanzvadzi yemurume gore ramarohorwa kana kuti muchiri musikana pavairamba kuti mupinde muchama munozviziva nezvakaitika zvese hapana chinosara nemazvo munozvitaura sezvaitika nhasi asi vhesi yakaparidzwa marume so hamuizive baba hamuizive asi chibvumbu chemunhu akakutorera girlfriend mumenyaso izva muri kutoshaya kuti nditorera here unditorera inini hazvisi kukanganwika zvikungovaraidzika nebhuku nekuimba kudai mukavuka kachingoti nditorera asi vhesi yakachiparidzwa musi wesvondo asi dai ndisinganyari kuzonyara nekuti ndinozonyara kukubvunzai baba kuti ndiani toti iyoyo haina mhosva hande pavhesi yakaparidzwa pa7 days hatisi kutiri pamwe hatisati tapedza gore pamwedzi mishoma yakadai haina anoziva asi gorero mane 25 years muri pana baba mane 4 years muri pana baba chigumbu ichocho munachona nhasi dai mabatiro atinoita basa raMwari ariwo atinoita rimwe basa renyika ino Mwari ingadai vakapfuma nhasi pfuma yaMwari iri matiri kuziva kwedu zveumwari ndiyo pfuma yaMwari Mwari vanopfumiswa naizvozvo saka tichinzi isu chatinogona kuita kudzorera pfuma yaMwari kunani kuna Mwari. Pfuma yaMwari chii? Pfuma yaMwari vanhu vake vakatapwa naSatani vari kunzi imi mavavedzi vevanhu chiendai munotora vanhu ivavo vadzoke kunani kuna Mwari. Ukaita izvozvo wagonera Mwari basa. Zvino nhasi hatibatane pakudzorera pfuma yaMwari kuna Mwari asi tinotoparadza. Mafukidzi akauya nemunhu kuchechi munhu akutoti munhu wamafukidzi
munhu uya akata semunhu mutsva muchechi ane chimwe chaasinganzwisise kana kuziva ronzi ashi ndo vanhu vamapfukidze vana mavona asi munhu wamapfukidze ipfuma yaMwari akuda kudzidziswa akuda kuoneswa nesu tese nekuti ndo zvatirimo mukereke uya ane chipo chekukwezva vodi vouya kana vauya pane muprofita arimo ane chipo chekudi chekuprofita kana uya aprofita pane mufundisi arimo ane chipo chekudzidzisa basa redu rodi hariitwe nemunhu mumwe chete zvinokana tikati ndezvaningi kureva kuti chinamato chaicho chechokwadi paupenyu hwedu hachipo panongone munhu aringomirizika pamberi pedu asi kwaari kuendesa vanhu nechaari kutorera vanhu nezvekuitika mukereke mumba yaMwari hapana chaari kunzwisisa chaanongonzwisisa bedzi ndechekuti ndinofanirwa kumira pamberi pevanhu ende kana ndakamira pamberi pavo vanhu vese vaduku kwandiri nekuti zvese ndinoziva ndiri ani ndiri ini zvino muupenyu hwaMwari hazvina kudaro Jeturo anorayira Mozisi handiti Jeturo anoona Mozisi basa iri harisi kufambiswa zvakadii zvakanaka mukuru uyu angagara ari pamberi pevanhu zuva richibuda zuva richinyura zvingave izvo here iye Mwari aine vanhu vese konoti tine chinhu chakadaro vane vaine nyaya dzavo vamwe vane vainei vamwe vanoda kuropafadzwa vamwe vakadenhana kwavakadenhana ndichida kuvatonga vamwe vanenge vaine mikumbiro yavo ndoda kuvakumbirira vamwe ati unoita chinhu chakaipa pamberi paMwari saka ndoitei tsvaga vamwe varume kana zvikuru zvavatadza ndo zvozoya kwauri seta mastructures vanotungamirira 10 vanotungamirira 10 vanotungamirira 100 vanotungamirira zviuru then uchishanda nemastructures iwayo kusvika zvazosvika kwauri kuti zvakakurisisa hazvisvike kwauri wofema woita space wowana mukana wokuropafadza wowana mukana wokutaura naMwari wowana mukana wokukumbirira vanhu iwe wogara uri pamberi paMwari uchikumbirira vanhu haasi kuudzwa nemumwe munhu mukuru Jetro hatitombomunzwa kana panhau yaitaura Mozisi kuti ndoenda nani ndiani achada hatina kumbonzwa kunzi akapiwa Jetro takatowana akapiwa vana Aroni akapiwa vana Miriam uye akamupa advice haana kutombonzwikwa takangomunzwa nerimwe gore nekumugamuchira nekuzoitawo kuti varodzane ikoko nekuzouyawo amushanyira ari mumweni ashanyirawo mukwasha wakanzwa mukurumbira webasa kuti akaropafadzwa naMwari akagamuchira mukatarisa zvakanaka mukacherechedza umambo hwaDhavidhi kune murume muprofita waMwari zvasiyana na Ahabu vakarambira Eria maadvice aEria vakaramba uye anoudzwa pamusoro pechivi chakakura chakava chekutora mudzimai womunhu haana kuzogumira pakutora chete akazobva amuuraya just imagine kuti munhu anotora chinhu chako kana chokuti iwo mhanhare iye ndiyo mbadi ati handingakumhanhariri ndinokugona ndega ndikupedze newe umva apedzane mhosva yakakura pamberi paMwari Nathani anouya anoziva kuti ndiri muduku uyu munhu muzodziwa waMwari Mwari akamuzodza achida munhu uyu akatombobata naye akatomborwa naGoriati akatombopa simba rokutsemura shumba simba rokutsemura mapere akarwira makwai ake Mwari panguva yanga ari patraining because taitaura paititi hapana chinhu chisina training kana newe kana uchida kuropafadzwa uropafadzwa Mwari vasina kumbokutesta Mwari vasina kukunzwisisa kuti uri mwana wavo here vanoda kumbokupfuudza nepamwe panokweshera kuti vaone response yako kana wambokweshwa kuti unovaramba here kana kuti unofanana nemwana arohwa nababa arohwa namai kuti kana vachinge vauya
anovamhanyira here kana kuti anoramba akachengeta zviya kana kuti anoti handisiri mwana wavo kana kuti handisiri wepano pamusha kana handichatenhera mombe kana handichasuki maplates nekuti ndakarohwa nezuva. Haleluya. Saka Mwari anotipfudza naipapo kuti zvioneke kuti isu tinombonzwisisa sei, tine ukama hwakaita sei naMwari pakunaka kwezvinhu paupenyu hwedu kana pakuipa kwezvinhu paupenyu hwedu. Mwari anoda kupanzwisisa ipapo kuti iwe unoita sei pakuoma kwezvinhu paupenyu hwako kana pakunaka kwezvinhu paupenyu hwako. Mwari ayera izvozvo ndobhozo kuita zvakanaka. Saka David akapfuurawo naipapo akazozodzwa. Saka Nathan aiziva kuti uyu muzodzi wawani waMwari. Asi shoko rechiprofita pakanga pachigadzwa vana Nathan vaive neshoko ravaigadzwa naro ravakanga vachitumwa rekuti kana ukapiwa shoko remunondo uri kuwira pamunhu, munhu iyeye ukasamuudza, munondo ukamuwira, ropa rake richabvunzwa mumaoko ako. Kana iwe ukataura munondo uchawira munhu, munhu akasateerera hake, ropa rake richava mumaoko ake. Saka uyu akaita sekudzidziswa kwaakanga akaitwa pabasa rake, nobva aenda. Asi akaenda zvine respect. Haana usikuti ndaona pamberi muri kuona mambo imhombwe iyoyi, mambo imhombwe yakapomba nemukadzi waUria, asi akasvika zvakanaka neprotocol kusvika vatenderwa. Mambo aizviziva kuti Nathan ndinoshanda naye, ndakamupiwa naMwari, saka protocol mutenderei asvike muzasi mangu chinzwe shoko raapiwa naJehovha. Asvika paya aziva kuti right, nekutsvaka kuti shoko mweya waMwari ndewe kuumba nekuvaka nekushepa zvinhu kuti zviende pamberi paMwari zvakadii, zvakanaka. Nokuti Mwari anoda zvinhu zvese, anoda munhu wese, asi anomuda akanaka nechikonzero chekuti akaisa mweya wake wekuadvaisa vanhu kuti vanake vaite zvakanaka pamberi pake. Saka anouya nemufananidzo, anoti mambo, pane mufananidzo uripo, unoti mumwe murume vanhu 100, makwai 100 anga ari ake, makwai 100 kwete makwai 100 anga ari ake. Mumwe murombo aive negwai rake rimwe chete, airidisa chaizvo, anobva ati aidya naro, aivata naro. Apa aiedza kuexpressa rudo, ukuona izvo tikatarisa kana vamwe vana havachavati vese. Pakusavata vese vanhu pane kakusemana karipo. Saka vanhu vachinzi ngavavate vese. Kuvata vanhu vese zvinoreva kusheya, zvinoreva rudo. Saka uyu paedza kutaurwa nauye kuti aida gwayana rake kusvika pakuti nyangwe akavata nayo mhuka iyoyo haanzwi seakavata nemhuka, anonzwa seakavata neshamwari yake. Anonzi kana chaaidya aidya nemhuka. Nhasi izvo taakudya pureti mumwe nemweya yake, kuroti tinozeza zvirwere zvatina zvandiziva hangu kuti ndizvo. Hapana unoita zveutano here muno? Hapana. Pamwe ndizvozvo tanguwana zvako. Asi patakamboberekwa taiti dhishi redu remukaka, dhishi redu remukaka seri wakakora wakanaka unenge sadza, right, nesadza renyu hombe rinenge riri mune rimwe dhishi futi, right, muchidya mukaka. Asi ndakatanga kuzviona kuti rudo rwunenge rwakuita rushoma. Because why? Ndakaona mukaka wangu mwani kachikotora kakona kake afika kunyasopatanidzi nepambotorwa nemumwe, ndopatanga ndakaona kuti rudo rwangu enda zvatozosvika pandiro yake. Asi tichigeza futi mudhishishi rimwe chete parufu, wogeza pagezwa neoyo plus vanhu vaive nemweya werudo. Hapana enzi penzi nyangwe paine munhu unoziva kuti akakanganisika njere zvishoma, akagezawo ukamusema kuti handigeze mvura yagezwa neoyo, chaive chitema. Vanhu vaitokutarisa ipapo varuzhinji kuti ningi
akanganisa munhu waMwari, anosema vanhu vaMwari, noti vainzi vanhu vaMwari. Kuroti paive nerudo, asi zvinhu zvakuenda zvinhu zvichisepareta iye zvino rudo rwuri kutoparara, rwuri kuenda ruchiparara. Kana ivo vana mai rudo rwuri kuparara, kana ivo vana baba rudo rwuri kuparara. Tikasvikapo tinoona hosi, tikasvikapo tinoona kicheni, tikati ndezve baba vanenge vakarinda simbi hosi, kane vakarinda mapureti avo kukicheni. Zviri kuenda zvichiparara, asi kare kako nyange kukachemberwa sei, hapana imboti indine ndakachengeta zukuru vangazana vanochema kuno. Vaingochengetana vasukuru. Harawa nechembere zvichidiwo zvichichengeta. Zvino munhu anotofuma akafa, mumwe afuma ari kwaari, otozoudzwa onzi ndingi mabva kumba nguva iyi. Oti ndamuka tichibva tine nhumbi, ngatidzokerei. Shoko rekuti ngatidzokerei kumba kwakanaka here kana kuine zvakaitika mungonditaurira. Mampomutsa baba here ukanuka paya wamuka uchienda, hazvina kumutsanwa kana right kana mapanana hozi nemabikisana iwo kokumutsana chimutsana ungotika museyamwa mamuka sei chambomhanya panini. Zvino kuri kuendwa kwacho une huri hutsotsi tudhiri futi tusina kakurarama kari kuitwa nana mai kakaoma, iko kakuraramawo kana baba kuzonzara kakaoma. Haleluya, haleluya. Saka anoti right, gwai rake airida, ndachiedza kutsanangura nhau yechinhu chinodiwa kuti unodya nacho, unovata nacho. Uyu anoshanyirwa nevaeni ndevake, havasi veuyu. Asi uyu anofuratira chirugwi chake chine makwai 100. Anoenda pagwai riri kudiwa kureva kuti riri pamwoyo peuyu, ndo raanonotora iroro odi ocheka. Handizivi mambo munotonga sei nhau yakaita sei, munoitonga sei mambo? Mambo anoti zviro kwazvo nemurayiro munhu iyeye anofanira kuurawa. Nathan anoti mambo, ndimi munhu uye anobva ati zviro kwazvo ndakatadzira Jehovha, ndakatadzira Mwari navanhu. Kuroti munhu anobvuma kutsiurika, munhu anobvuma kugamuchira nyange zviri kubva kuna taita dambudziko revanhu vanofungidzira kuti akapedza zvese pakuziva. Hakuna munhu akapedza zvese, hakuna munhu akapedza zvese. Saka zvichikosha kunyange ukakura sei, nyange mwana wegrade 1 imbotandaraita nyaya naye, une zvaunoona mari. Nekuti unofanira kunzwisisawo kuti vanofungei, nekuti vane matambudziko avo egrade 1 yacho, asi haugoni kuafembera kana usina kumboindarakita naye ukanzwisisa zvaari kutaura, kana kungoona wega kuti pane dambudziko rakati, kana uri kure naye ugone kuzvinzwisisa. Saka haugoni kuzviita mukuru wezvinhu zvese, hazvigoni. Kutungamirira mukana waunongotendewa Mwari kuti Mwari vaona zvakakodzera, saka ngazvirava saizvozvo. But hazvichareva kuti iwe wakukunda vanhu vese. Right, ini panapa handisinesi poitika mumwe munhu otyoka oshikanisa, indongoramba mona indiri kuramba ndichikopomba nemakavi zvemusoro izvi, instead yekuti kana ndiri munhu ane utungamiri hwakanaka, chekutanga ndinofanira kutotsvaga munhu iyeye kuti ndingaripo here, mudeedzei ngauya atende nekuti ndo pake. Izvozvo hazvisi kureva kuti kana aita apa pake apa amutungamiri, hazvisi kureva kuti akutorera utungamiri. Zvino vamwe maiwe akabata kupoto
ozobatazve pano, ozobatazve kugamuchira vanhu kumaasha. At the same time guchure mari anaro kuti majarini pashota majarini ipapozve paanenge achinzi ndikuda kunyoresawo chandauya nacho, ndiye zvefuti ari kudii, ndipewo bhuku ndiye zvese. Kune vanhu vakaita saizvo. Vanhu ivavo ndo vasingakudze chechi, ndo vanoita kuti chechi isakure, ndo vanoita kuti munhu akauya mukereke anomuti munhu wangana, because anofungira kuti ingadai ini ndiri ndauya naye. Zvino hazvina kudaro. Tibatiranei basa raMwari tingogona kukura zvakanaka. Zvinoita muverengi asvika vhesi yatinoda kuti averenge. Hallelujah. Amen. Mashoko matsvene kuna John 6:56. Right. Ndinoda munhu anoverengesa. Ndiri kutaura ndichitaurisa nemunhu, ndoda munhu ayo handina kuti regetso zvokuvaverenga mukomuna akutotaura ndikasazvitaura mangwana azoverenga kuti achidaro saka chikonzero chekuti anofanwa kuverenga nokuti mangwana achaverenga averenge zvatiri kutaura. Musoro weshoko Jesu chingwa choupenyu pa56 chinoita kana munhu achiparidza anoparidza zvekuverenga handiti zvichibva mubhaibheri. Saka zviri kubva mubhaibheri zvacho nemuverengi vamunonzwa vachiverenga vaya hazvirevo kuti havadi ujenderere vanohuda, asi anoziva ndiri kuverengera kuvanhu. Saka shoko racho richiverengwa iro rinofanira kuti munhu ari kuparidza asati atomboridudzira munhu ngaarinzwe kuti amen, because emphasis neexpression mataurirwo ari kuitwa richibuda mumunhu, munhu ari kutotora seari kutaura shoko racho seari kutoritaura kuvanhu. Saka inhau yekutarisana nevanhu ndikuona kuti vari kunzwa here zviri kuverenga. Tiri kuparidza tese. pavhesi 56 unodya nyama yangu nounonwa ropa rangu unogara mandiri neni maari. Pa57 baba vapenyu manzwa nhau yeconfidence. Inokosha confidence. Kana muchechi mako kunokuva mwana anorambidzwa chechi nemumwe munhu kana murume chai anogona kurambidza chechi because washaya confidence. Hausi kunzwisisa kutsanangura mumba kuti papa zvinopera chi nekuchechi kwedu. Hausi kuzvitemba, hausi kunyatsonzwa kuti kana naye ari kufamba ari kukuona uchifamba uchienda kuchechi anonyatsoona kuti hauna confidence, anoti madii kumbouya kwedu. Because ari kunzwa kuti hauna confidence nezvako, zvausina confidence nezvako kai. Iye ari kukudedza because confidence nezvake anayo. Haleluya. Saka nesu tine confidence neshoko redu nekuti ibenyu. Tiri kuritaura neconfidence nefaith yekuti kana anenge arinzwa akariita promise yaMwari. Mubhaibheri mune mapromises anogona kukwana 8,000 or more. Mapromises akaitwa naMwari ese hapana isina kuzadziswa. Saka kana mapromises ese akaita saiwa akazadziswa neyanhasi nemamwe atingangovereka nezvawo nezvatiri kutarisira, kana Mwari vachiti promise zvinoitika zvese. Munhu angatadzi chinhu 1 achigona 1 million. Hakuna zvakadaro. Kana munhu agona 1 million agozotadza 1 kunyepa. Saka confidence inokosha pazvinhu zvese zvatiri kuita. Pazvinhu zvese zvatiri kuita tikaita neconfidence. Ukaita neconfidence ndaitaura nababa Vasiya ndichiti hondo inowinwa usati waenda kunoirwa. Ukaenda kuhondo yausina kuwina pakuplana kwako, regedza. Unotoplana wosimuka neconfidence because waakuziva kuti right
mumakomba vakachera vavengi vedu avanohwanda aya vanenge vari mumakomba tichavaita sei? Ko pamusuwo pavo pane pfuti yakati, pane chombo chakati, ichocho chombo tichachiita sei? Ko iye murindi anoona muvengi ari uku, tafungei nezvake kuti asationi, kuti tisvike asingazvizivi, kuti kana wapedza apa manje wakusimuka uchiziva kuti ndava kunohwina hondo, confidence wana unayo. Saka kuda kuti munhu ari kuita chinhu aine confidence, munhu ari kuita akatokunda kudhara, haana doubt, because zvese zvaari kuita ari kuzvinzwisisa kuti apo pane chakati hachina basa nokuti ndichachidai, apo pane chakati hachina basa nokuti ndichachidai, apa pane. Saka ari kusumuka akakunda. Right, ngaitipe mukana mubereki. Pa57 baba vapenyu sezvavakandituma neni ndichirarama neni ini ndakatozobvuma kuverengerwa manje ndabishop kare ndichiri kuzvigaro zvimwe zvidukuduku izvi ndaive nemubereki wandaisarudza iye zvino ndabishop ndokandakuona kuti anofanira kusarudza vanhu. Haleluya. Kozi basa kangu ndaikada, ndiri munhu aida basa rangu ratozoipa ndabishop. Ndichiri mukomana ndisati ndabishop, basa rangu raitozikanwa kuti iri basa rinobuda, paatarisa uyu apa panobuda. Kozi ndanga ndisingamboti pagozoti pangadaro. Iye zvino ndiwanda iye zvino aiva nevachingoti aiwa kundozvidei dzinokutenda. Kuti kare chisiri icho hachisiri vanhu ngavanzwe icho chaicho so that vanhu vanongozoziya kuti izvo zvinoitwa so. Saka izvo ndauraya basa because ndokona kungoregera zvisiri izvo zviri kwazvo zvozokopwa izvo zvisiri izvo ndopandauraya basa napo. Asi mumwe mangu maende ndinetsi dzengoti chenga woseka manhanga hapana risina mbudzi. Kamera yakadzima uno zvimwe right izvino chita all. Pa57 verse baba vapenyu sezvavakandituma neni ndichararama nababa. Todzokera paverse 53. Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana musingadyi nyama yomwanakomana womunhu nokunwa ropa rake, hamuno upenyu mamuri. Panotaunganira ndochikonzero chatiunganidza pano. Tinoda upenyu matiri. Tinodei upenyu matiri. Ambe mangoti